taura shamwari zvatakuneki right nyaya ndakazwa nezuro nini ka yaitaurika yainzi anzi Kuda ava kuita imba yake iloji ndezvekunyeba mumba mangu here hamungafani kuti hama dzangu dzirare pane munin'ina wangu akauya nini akarara nemukadzi wake mumba make saka ndiyakasiya machombo ndiyakasiya makondomu makafurwa nani ko makondomu anga ari pasaidi pako iwe makaona kupi aripo pavhidhi makaona kupi pakwako ndechangu chimoko changu ndichakonza chimoko changu ndobvingidza taura ini munin'ina wangu tanga payakatangira nyaya iri kutaurwa iri kutrenda senge ndakazwa yokutaurwa hanzi ari kutisa imba loji ndezvekunyeba hazvisiri izvezvo munin'ina wangu akauya nemukadzi wake munin'ina misheko ari kurwara ine ndo akauya zoona akutorwara misheko munin'ina wangu ndo akazoona saka inini ndakapa pekurara misheka kwanogara uko musoro ko anogara nomwe munhu wanogara naye kuti vandorara ikoko zvato zvisingaiti ini ndobva ndakumbira foto ndobva ndandorara naAlphonso kumba kwake kumakondomu aite ichipa mbedha wako wakanga wakarara pambedha ndi pangu pane makondomu zuva rainingi raiundurwa uko aiwa makondomu ndobva wasilasila uko ndiri murume kani ndiri murume zvakuita manje nina kwanogara kuti kwakauya ane mukadzi atanga kukuziya nhasi aiwa atori nedzimba atogara achitouya ropowerara muti yamawedzera wakamboenda mba kwake nombotsvagopo kuri arere kuti iye nowanoti aiwa kumba kwake ndati kuenda angara kuchingwiza anemba kuchingwiza kuhopili nekubudiriro anzibatsire waitomboendo iko waitombokupo helpu senge zvakanyanyisisa zvakanyanya uri kuona pakatyoka munoziva pakatyoka udyi misheke beke munopaziva handipazivi taurakainaona wakuseka batutu kaona aiwa maya kwete batutu bataona kuti akweri handina ataura chokwadi ita maoko straight so ita maoko so sure chitaura munin'ina wangu iye ndiyakarapisa misheki pakatyoregerwa kokurodi ndakamurapisa iye munin'ina wangu misheki ndoanakazoza karohwa takabatwa kuyangakarara murodi ndikazotomutakura kaiko mishekika michitati imimi ndima totakura michitoti achoka utu nekuutu Kuda unogeza mazine kanhwiro kakuita mukanwa mako chamani hapana une toothbrush ayo ndakoziya kanhwiro kakuita mukanwa mako akaite apa nhunzi dzenyu kutambira pauri oenda pese pese iri nhunzi dzenyu kutambira pauri chichenjiti akudadziwa regreen unovari mapana unakudadziwa regreen aunozvikuita Gaffa kana kubva kumbomuonere mazuva Gaffa akatopiwa basa cha uri kuona kuti nhunzi dziri kudani handiri kuona ndiri kutobva ndorasa bhini ndiri kubva ndorasa bhini ratobvaruka usati ndorana ndakahita wapiwa mari ipapo andapiwa unopiwa mari warasa bhini rasa bhini ipiwa 40 saka ipapa ndikapiwa ipapa ndichienda kuna chinamhora uko ndotenga breni dzemombe dzangu ndotikasadharako saka ndezveshuwa kunzi unokudya breni dzemombe zotokwana pafood nemombe vanhu vari kunyema kai aiwa ndotoziva aiwa
good meat. Kudzibika zvakanaka so. Wasa mafuta tango masaizi. Tatuada pindere banyadi. Like vienda. But iwewe ona kakuda. Nyaya tukuda kutaura. Yekuti iwewe hembe zvaka zvara ndakauya. Ndo hembe zvakapfeka. Akachinja ka 7. ndomusi wakagezeswa akachinja idzo haana simbochinja futi. Uri kuona adzi pane information iri kufamba hanzi akatengesa mubhedha. Amada wanga wakatengesa mattress wati wabirwa ndomusi wanga wasungiswa nawedzera nandiro yakatengesa chi mattress iwe ukabvunzwa mattress uri wakati tangobuda panzi vandadzoka pasisi saka kuna mattress wakanotora kabvunzwa Wakanorwa akunotora wanga wakabirwa irore aiwe ati ndiwakanga wakataura kupolisi sadare iwe polisi wakanonotaura chiti. polisi ndada ndosungisa Wedzera ndobva ndavharirwa ndii chakaitika ndechekuti Wedzera yoda kusungisa munhu wabiri. aiwa Wedzera ndiye akatanga kuda unondosungisa ndobva tanga kuvharirwa ndiyo ndozviziva unoziva kuti ndozvakaitika here kanori kabisa kuti Wedzera aida kusungisa inini ndobva vharirwa ndiyo anditi waida uri wamburi mukadzi akakubvutira mbuti mbatuti akakugezesa ndo ukachizoni muita mukuise wekutenga usimpurisa akakubvutira mbatuti akakugeza ukamutukira kuti unozve zvinoita mari here ndobva wangorara ukaita flat ubva tichindivharira mukati ndada kurara. Wedzera akati ii munhu wako anoti firo iyo matombovharirwa bviswa bvutsi fanza achidzokera nemunhu wako andandiri ndokubuda kwakaita Ishuwe. yo chikatozvokutorara Ishuwe. ataura zvekuti hanenda ndakadhakwa Zvekudhakwa ndoshuwa. Apa rukuda madziwa. amadziwa akararungobuda So hanzi wakazvimamira. aiwa Hanzi wakadhakwa zvekuzvimamira. Boy. Kunza stani chamwana. asi pa 22 crates ndivakazitorera kuti 5 dzakarikapo 22 crates dzaitoro dzakashayika ndezveshuwe here kuti wotakazona polisi paunorikava 5 crates but waiti wakatengesa luzi yanga yangovanyaya zvokungotaura macrates akabuda wakauya nepolisi Akabuda mangani? Iwo wakabatwa une mangani? ndakampa 4 crates ne1 box bhozi vakatanga kuti ndakaba chibhoxi mangwana acho vati ndakaba 2 waita chiwedzera namba Kuda uri mbavha ke. aiwa kwete mbavha kungwavha saka ndokungwavha kwacho Ndochibare yacho. aiwa kungwavha kungoti shamwari hakuna munhu asingape kungoti zvangoita ndakangobatwa waida kutraya laki waiti waida kutraya laki ndakangobatwa laki rakaramba zvakarambawo kati ndechitirai but pamera imbobvuma pamera imbobvuma bhozi kanga sike kutanga kwekutanga tanga kwese waibudirira tetapo saka waingorwa macrates chedera pane zvimwe zvairo kamubata kakazononyandura kamwe kamubana Atengesa mari kirete wa. nemabhodhoro ndatengesa $4 Nani? kuna saburiwo kuna tsano ndatengesa $4 kuzvainzi waitengesa $. aiwa dhora rakatibatira naro chimt mari wakatorwa zvinhu wakanodzorera mari yake ani iye politi andakatorwa mabesi komari rikavhara hapana zvakavhara kana warowa rikavhari zvatovharana hakuna mari inodzoka hakuna mari kana Taura kuti pagore rinouya apa rufunga kuita sei neupenyu hwako. Iwewe. Pagore rinouya apa kwete nuya apa nechimoko changu chimwe chandikudana nawo nacho taura kanyaya chimombe.
Ndikachipedza mazaya ndichakatobveika mudheni kanakirwa. Saka manje kusvika January tendate tinobva kwamuto ndichikumusha manje ndozvainondakira kunoko zvinotoshandawo samo kubudiriro oidhidhaba wanombonyibata kana kuti haga zvakananaka chechokaita ndiri kutaura chadini chotoyaba tena aiya so wakatochinama maiwe inostanimbi here inostanimbi akainge agarisaka vakagarisa makore mangani 5 years usikaziye kuti zvinonaka patakapinde ipapo ndakambakoti yowe kachakutadzisa kunenge apa warangokafa zapa zvinobuda chimoko chipo ino anaizichaitora chiaacho kwakuona handinayo manje zvinobuda kana vana munyemba kote nchikuona une makamera patauzizi neCCTV uda wakatariswa nenyika yese ke ngati wakatariswa nenyika yese Zimbabwe yese pauri kubva kwase diaspora saka ndozovana kutoti ukuona manje zvese udakupaawakapa munhu zvese akakamara kubvisa apa zvimakondo zvimbada zvinopiwa papopulation zviri pavidhio ndakaiona kavidhio yakatorwa nani naClinton akazviona pai wakakindira antatakara musi watakakuuya zokumutsa chitu yatunde ukwe wanga watorera pasaidi nemajombo acho fana kunza kuti kumajombo ndani bva watangati hanzi handisukuza ndani aunokotera ndikuwa kunodaro kuti tumwe tunyanya soka ndofana kusiyana natwo but zvinenge zvichibuda aiwa zvinobuda kupiko zvaibuda pavidhio aiwa unotorerei izvezvo andopaure pane majombo ndopaure tunyasiyana natwo baba ndikutaurira tikunyaya tukupi futi ichodwo atenda kuziva zvinenge zvichiitika tenda kuziva kazvinenge zvichiitika iyo haudi titaure zvinenge fefe inostane fefe ndogona kukirekeza muna mamakurire acho iya wakomborera aiya pane munhu andakaburisira chimwe chibhemu chandakaburisira oi mari yenyu zvenyu anditi wachipamani ngari ndatamba Tora 50 usiku wezi aiwa yakari short time chakanzorera mari chaona black aona kuti mushini muhombe chanjara kuti mushini muhombe hapana kana nesezvinini pana papa mushini pana weyi ndakamuona ngoma hauna sezinini apa pamakavhurwa zipi komuchidziyandivhure zipi nditeweti saka iwa ngori busy kutarisa mushini vatoona kuti wakareba se aiwa takaona kuti kakamira kanogoda kuta
Kagamia Gozi kakarera. Zadora. Sound redora basi. Zasi badora. Saka kudirwa mari chete. Imari chete. Kumishida kuna. Enda chete. Amishida bada baba. Ora uwanzi. Kana wakwanzirwa nevamwe manje wobvoti yeye nefuti. Aiwa maya. Jane. Aiwa. Vatapeka. Uyo mudhara nemushino mupi. Uyo tichitenasi. Ndomasina. Hakuna? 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 Apedzera ringi mudhara. Atokoziva kana chinoze Zinyowani kwari. Avari kuda vadziva. Kuda sautati mudhara azelule. Azive? Anozizira Gaffa ndipopo. Kofu wati Gaffa kapedzera ringi. Gaffa. Gaffa anongo asila. Zvepumpumu haiti. Gaffa ichokwadere. Ndipopo. Pum. Ayo, iwa taurere Chihota. Akutora ranzi hanza Uya ugara apa Gaffa. Gara kana. Atoziva kuti iwe ndiwe mukuru wako. Gara basi. Hatina una ugeze. Gara apa. Gara pasa. Nezveshuwa. Taurisa. Pumpu hangu ndinayo asi manje handiite zvekumhanya nekuti vasikana vacho vanodya bhegi. Hamuna pumpumu baba. Ndinayo asi pumpu ndini. Ndakamboona kupi pumpumu yangu. Iri pumpu yangu aiuye kunongo zvekumhanya. Unoita pumpumu kumajobheki. Aiwa handite kumajobheki kune mahuri. Saka unoitira kupi? Kumagaba. Ndichauya naye musikana wangu momuona mukoma. Amainini venyu. Amaiguru venyu imi mazana mbowaona musikana wenyu. Inini ndouya naye? Hamuna musikana imi. Asina ndiye? Anogara kupi Mafana. Chipawo papana. Chibonde msetimeni. Wondo ndei kuti Chipawo papana. Iyo shamari. wakungwa emafeksi wakuda Aiwa, hapana mabheki. Pindura mvunzo chete. kuchi Aiwa, anenge achitaura zvinondibowa. arikukubvunza Nai. Hapana mubvunzo wakadarozo. Nongopindura chete. handina vanoti varikuuya Usataure zvakadaro kwandiri. Gaffa usakwatiswe. Atamutaurire izvozvo after video togona topinda personal chete. Sandidaro mukomo wangu. Mukomo wangu chaiye. Amainini venyu vari kuuya kuzobikira Gaffa kumba uku. Vachauya zvavo. Saka iwe unonditi handina unofamba nei? Saka unonditi handina sei? Handisati ndambovaona. Unogovaona kuita sei? Kundidedzawo kuti maiguru venyu ava. Ko iwewe mai wako wakambodedza. Handisati tadedza. Saka manje hatinambodedzana hapana kaonesana umwe adede. Saka usati handina. Iyo handi wanga imboti Gaffa anere. Hausironga chidaro futi. Ati anaye. kupakazoni Parkerson Parkerson ari pabridge. Zvakapenda. Apona nechigwagwagwa. angwaraire bonyo makore awanda why inyaya batutu kana chii
taura yari kupakazo Time yapakazo time zhinji yapakazo nerupera kuhwawa time yekutsvaga vakadzi ane basa plus anoona kuti time yekutsvaga vakadzi wasting time kutsvaga hwawa ndo kuti time anenge asina mari andi vakadzi anoda mari iri iwewe unoti pakaso ndianokufuna pakaso naana mari kao iwe uvune mari ndindomboiwana ndopota ndiiwanawo kata kuti ndinani ndopota ndimboiwanawo kana ifodya anakaita anewana ku akuna ngwavha urikuenda unaime ngwavha urikuenda naye ngwavha aiwa hama hakuendori munhu kuhanzi munoshanda kuparamondo mese muri tu paparamoundi tomboshanda tombopiwa timadhora aiwa netika ndezvokuti munhu anenge ane maoptions ake haungasarudzire munhu zvokuita munhu ane maoptions ake uyo anotomboona mari paramount anoshanda pajohnsopa ndopate paparamount ndo paramount paramount Gaffa anzi kusenza kuni ndiri kushanda kumagabo kudedzera mabhero ungochita sei handichita zvokudedzera mabhero ndichitengesa majeki dedzera kato boita kasemboka unongochita ndichita jekin original jekin for nice girls original jekin for nice girls come and cleat and with us we come happy uye maskades chimboro aye maskades chimboro aye maskades yakaipa original skates original skates original skates original skates original skates ndizvo zvandinoita hangu kana ndiri kumagaba vanhu vachiuya vachitenga zvinhu zvinochitengesa basa rakanaka chose madaumana munofanira kuzvishandira ndonyaya zvokuti izvi zvekunzi munongopiwa maendawo hazvibatsiri chokwadi bcause next year takangosvika kuna najuni ufanira kunge wakuzvibhadharira renti yako nemari yako chokwadi iwe wakabhadharirwa renti kusvika kuna may akazotora kamari renti kwandambora mwara mwaita akazondishupa kao handinoka chidhomoke pane musi wamakatanga ani makambotanga kumba kude pakatadzika ikoko kanzokoda ati ndinoona mati ndinokuta ndakabhuruka pane kabhuruka nemakatoda kuita katinga ukaramba mari wa ati aiwa hande kati aiwa inini handimumazviri momo iwe munondoonana muri tu mega motaurirana munenge mataurirana akazouya kwandiri akanditaura kuti but usapinde marumu evanhu aiwa hama nezero makamba imwe mari okuti chiwe nezero makamba mari ndakamuta mari mari taura zvautaura ndati nezero makamba mari ndakamupa mari mari ndakamupa mari akaita matireni
kana mune chenji. tozokuona uchipinda mudzimba dzevanhu manje aiwa man papa manje ndiye murungu wangu uya kuno paramount Paramount. Paramount. Uya pano. Uya kuno ka. Ndwanzira. Uya pano. Paramount uya kuno. Ndwanzira. The Paramount. sei achinzi paramount mazotaura Paramount. Company singabhadhari. habhadhari Sauna Paramount awasubhadhara. Paramount. Omoneki bhadhari. Asi kuona rokuroza vakachienda ka. Vatenda. Vatenda. but hakuna Asi kama mangwana ka munhu wese ari panapa mozoti handina kukutaurirai. Alright. Mangwana munomuziva Fred Tabengu munomuziva Fred Tabengu munomuziva Fred Tabengu apana nomuziva Gorobizo. panext baba wako vari panext ari kuengland akanditumira $60. It was about $80 something Canadian. Saka zvakomana imbonwa iwawa saka Nito auya nemagrades makati 5 grades and tatenga nehose hatina kutenga neprice chaichai mouya toungana ndokuve kusina kunaya mvura bcause mukuzona kana mvura yakutonaya kaizvozvo Ndemangwana. mwana friday Konhasi pechimwe. nhasi hatinowa tinongwavha ngwani uri kumwa plus wagara uri kutomwa wana hausubanda bhotori but zvekuzouya muchizotwira mukanwa nemuhapwazvo kamboenda kubasa mangwana handichachoenda mangwana chibva watogara wataura aiwa unogona kuenda zvako seni wozouya kumahwani unomutaura mudhara wako wotira kuti mudhara neprogramu kuti kune mukomana akati timwe wawa zveChristmas vanonzwisisa ungoenda kuseni haufani nokurovha haana 11 12 basa negarapera hatitomboonwa usipo ita kuti ndivipo nditokraukini kasika kudzoka kubasa kwatengwa icho kwati mukomba kunda apa kana zvita zvaikwanisika madakona mabhebhe enyu ipapo winzai mabhebhe enyu rakuri kuuya ndovenaro une mari yekugerwa here wogerwa munze handina mari kukoma uchadhora aiwa kugerwa kuti dhora haisi 30 bondi kuharare kugerwa imari namanoshi tombi ndotondogerwa izvozvi ndinodzika undogerwa izvozvi awaita bhokito mvura yakuna ebo